Veduwee makadii henyu? Ini ndiri mukadzi ane 33 years. Ndakaroorwa ndikachata zvakadadisa dunhu rose. Zvisinei, kwaisava kumwe kufara kwevanhu. Aiwa ndakanoipinda imba ikati zvino yovava, mwana aramba kutamba. Ndakafamba kwakawanda asi hapana pundutso. Ndakazoenda kune vamwe madzibaba vane mukurumbira, handichadudzi hangu zita ravo. Ndakaendwa neni kubako pedyo negomo ivo ndakavapa mari inoita 400 dollars. Taenda kubako kuya ndakanogezwa nezvinhu zvaiita seropa ndokubva ndapiwa mbiya yaive yakaiswa dendere raive nemazai akati kurei. Zvadaro ndakanzi dzokerai kumba munoisa mbiya iyi pakanaka pasi pemubhedha. Ndakanzi ndinofanira kurara nababa everyday kusvika mazai aya aputika ndokubata kwemimba. Zvisinei ndaizamawo kuti tiite rudo husiku hwoga hwoga. Baba havana kuziva chinangwa. Mushure memavhiki matatu ndakazotarisa pasi pemubhedha wanike mbiya hapachina zvose nedendere asi pane zvimakireki zvemazai chete. Ndakangoti kuda ndizvo zvacho. Dzave 3 days later mumba makatanga kurema ndainzwa mutsindo kusiya chikafu unoona pasisina. Ndazomuka rimwe zuva kwakuona kachembere kakamira pastove kachitodya ndakabva ndangogara pasi kushaiwa simba handizive kuti chii chakaitika asi murume anoti angondiona ndakarara mupassage. Kuseni ndakamhanya kwamadzibaba vaye vakati ndisadzoka ndiri kufungira zvino zvandikurira ini chikwambo ichi chiri kuti uraya murume tave kungonzwa mutsindo murume ari kungonditi ndiri muroyi Ndikadzokera kwamadzibaba ndinoita chadzimira handisvike. Ndakazofambawo kumwe kunove kwandakaudzwa kuti ndakapiwa zvikwambo zviviri, kachembere nekasekuru. Veduwee ndichiri mudiki pahuroyi kuti ndiudze murume hazvichaita. Nhaka dare ndodiiko ndafamba ndaneta pamba panoita mhepo chaiyo asi kunze kusina kana mhepo. Kune vanoziva vanobatsira isaiwo nhamba dzenyu ndotevera mumacomments enyu iwaya. Kune vasina vana seni namatai siyai kuenda kunobata bata musasangane nenhamo yandiri kuona iyi.